Kanyika, kedu kanonaka boys. Tenda wariona chimbetu ndokufa zviona. Imi kufa hamuna kuzviona futi hamuna saka hamuna chamakavona. Ndimi futi mhando inopedza gore makangochona iyemi. 2024 gore rataoneswa zvisakamboonekwa. Vana misheu kuzipawo kuvachibata mibato yamavoko namavoko. Vakati ng'amberi kwekamera zvavo vachizvikurunga namavoko. Fifi wamaififa achipenengura zamunda mbunduru chikomo chinoera. Nyika ikaona zvinoera. Zvakazarugwa bhaibheri kupenengugwa kusvika kuna zvakazarugwa. Gore radzoka Regina nemaekera akakura sengoma. Akaita marina okunge Natasha Nyemba naSandra Ndex. Night of Wonders. Wonders apanga akatangira pakufunga kuti angazadza National Sports navashoma. Mairo Kadhia nababaro Kadhia vakaramba na 2024. Gore rekutanga vokunzwa munhu wemurume achiti ndogarira vana. Baba para vakasimudzwa muhuru vana mudiwa. Pasina nguva mazimba anga ateta muvhoni. Iye aripiko paradzai Messi mazuvano. Gore radigwa Teini naSulumu GLE. Mapfumo naShadhaya kuramba maakwa ndozvavakagaya. Auya mabhedhu vachibhedhura zvomadzimai Emily. Takavoneswa zvakavanzika zvomuGamens kutamba zvaumberi kwedu vari muswinda. Mukomana wokuisa Viagra mujojo tengi remvura yepachechi paBulawayo apa. Pachechi vanhu vakahwa kuvhita vakafunga kuti vabatwa nemweya waDhavhidha. 2024 gore rapisa nyati family neponzi ye6 gun. Gore rapfekwa machira edheko naDhokasi Moyo. Edhongi mastaira akazongopera musi waraseva neliver. Vamadungwe vaibutidzigwawo property mumba. Property tiri kutorevaiwo masofa rinenge shatu yadigwa mvura ine munyu webakayawa. Grand challenge yedu hatina kugutsikana. Rikifaya wakangolhava mupunga ndobva zvatoperera ipapo. 2024 mitambo yemanjuzuna nayaya. 2024 gore raindwa kukoti nemabodyguard. Chimombe chikavharigwa mukati semombe. Chataingoziva zvedu gore richitanga ndechekuti mwenje ndiye akadira mwando muna Patricia. Gore rakaitwa mawinda promotion pamberengwa apa. Zvimwe zviso zvataisafunga kuti zvinorobwa munhamba. Paakazohekwa Instagram yaMr Akwaya. Zviri muhana mukati samapitikoti zvikaonekwa. Saka 2024 igore rakadliwa minamba. Hilari ndokurovogwa ndokurambwa ne40k. Mudhiginyira harisi business. Fembera haisi business. Hakuna business rinonzi rinotangira ipapo. Kithi Tech inoramba fembera. Kufembera kuti saka profit ingava mari. Saka tine POS machines. Business ngarinakidze. Kithi Tech POS is an Android-based online cashier point of sale application with a web portal admin-backed API. Zvokubatsirei manje pabusiness. You can make quick records of sale, manage customer data, manage inventory data, manage purchases, manage stock, view complete reports ranging from sales reports, profit and losses reports, most referred items reports, 100 Baines Avenue, Harare, Zimbabwe, Ndobatnowanika. For more detailed information, follow us on Facebook, Kithi Tech Track, call or WhatsApp us on the numbers that are showing on your screen. Hilari wakarovoregwa kurambwa ne40k. Pashona akazorogwawo zviri pamutemo 2024. Bere rakaonekwa mutauni muBulawayo masikati rakacheka nyika. Mamwe ebafulatse ekumbara akagadzigwa. Misika ikatsva. Vamwe vaitotoone mainjini ende ganga aripo mumisika imo makatsviramo. Gore Jeshua Maponga rapinda mubako segudo. Kiti nemaketeni zvaifumurana. Zvokubvisa mimba ndokulazana namafata. Dzeambi glow. Baba Shero vakaribata. Kubata kutoti dziraita kunge ngoma. 2024 gore razunzwa mazakwatira mberi kwavakuru. Joni kwaisungwa munhu kwede mbijana. Tiffin Hadiche zvanga achatiuraisa vanhu. Aitokoliswa zvake naJabi Murasta. Mazimbo zveshuwa. Ruth takafara tanzwa kuti GoFundMe yarohwa. Hana dzikazorova tanzwa kuti mari yemusikana yarohwa. Musikana akasvika pakutozotisiya. Rest in peace. Shugeta naButterfly vakatipa maresults ezvavairova mikova yakapfigwa. Beverly, the bevering mistress. Zvasvava zvino zvibevhuriso 2024 gore rarohwa makapu clash. Kukabuda vanapfira dent. Madedido murabadada madzimai nechikwinipini. Kutsamwa kune Lebanisha akabudikirawo 2024 gore rabhagugwa 4 million yakadorova takatarisa kudai. Ras Pombi mukomana wekupfapfaidza nepombi. Ndokupombera mai vasahwira zvake nepombi. 2024 gore ratanzwa dzadhezi. Seuma Sandra nakwanai. Gore ratazoziva kuti aiwa zveregendi ranga ritori mnhapwa pamushaparo. Pane imwe nguva imwe cheteyo dzezaidhindwa une Fortuna. Vamadungwe vachirova chamutengure cheCommunity Service kudombora Mwari Stopover.
bobo rinobobogwa navakomana ava handiri kutamba naro, ndosaka tichitovati vabobori. Venyu vanga vati vasvika here kuzobobora, kungokonoregwa mvura mukono uno kungoitawo. Iyo nherudzo bohozi iripo, hatiite chiite basa iri tagara naro tinoriziva. Tikabvira tauya kuzongoita geological survey hatipotsi, taakutorova boho drilling. Casing ndopaya patinoita ye double casing. Installation yatova nyaya yakapera kare. Mvura watova muchochororo. Tiri Nerudzo boreholes. We are very reliable, affordable and available. Nerudzo boreholes on Facebook. Call or WhatsApp us on the numbers that are showing on your screen. Kusamanyanga sounds uko kwaivugwa dafu. Baby mama vaiti mutsvene guma akakwereta mwana kuzorwa photocava. Ndikabvisa futi $3. Kusvika rini ko ndichiryiwa navanhu ava mhani. 2024 gore ratongwa nyaya kumachifu. Machana chifi mutasa na headman chigodora. 2024 gore radzabhemegwa pana varoma. Tariro aibatwa panonakawo necomment section. Ko iye chiko chine musoro chaida kutaura. Kugarira masofa kuita sei? Kana ukawanda uku usafunga kuti nemumusoro dzawanda. Dzakati kahyamadza rotonopera ndedzadevu. Devu waingotsika ngadheni yaada chero. Patricia hedu ndiye akatirwadza vamwe havana basa. Mutsvene gume tikamunzwira tsitsi dzadhevu namai mutsvene dzikatikandisa hakata kusvika mukomana akukakatana nachivharo. 2024 gore rapiwa vanhu mota kunge mandire ratopera zvaro ngarinake gore ra2024. Ngatinzwei nawo mururimi gwedu kwechindevele ngomvelengi wetu wedevele news lokanyika mambo P News. Ndaba dzifundwa alo inini umambo P. Uti umama wetu udezi umamtukudzi uzoitilelo accident kona roundabout Warren Park kumbe ufune kushayelo endelelo ku Warren Park dim. Uti umama wetu uzoshaiwe konapo lemota inyowani bamurirwe lopado mota inyowani kwadzilwe ngakhulu. Kumbe abantu beZimbabwe bayamgunungunile ngakhulu. Kumbe kune umunye umprofita umadungwe utadzile lokutyayila ngakhulu. Kumbe umprofita wetu awuna license lokutyayila uzobambwe olmapolisa ukonapo. Kumbe umprofita upharangurile imoto uti kune chikomana ulasipombi fune kudya bota umama lo shamwali yake. Uti ulasipombi utapilirwe ngakhulu lo mama lo shamwali yake ufune kukambula uzokumbila lo bota ngakhulu. Uti ufune kulikambula unzwile kuti ubota uzohamba kanjani. Ulasipombi ufune kuyendela lo phambili ukambulile ibota lo mama lo shamali yake. Uthi kune mntwana omncane uFifi uzojabula ngakhulu. Kumbe ulikisilwe lo mapicture akhe. Uthi uFifi ulikisilwe lo mapicture akhe umbe usinalo kusibheka usinalo kusimila. uFifi umwana lo mama wetu umaititi. Ngarichienda zvaro iri ra2024 ngariende zvaro. Ko kune vaya vaiti this is my year ratopera manje toita sei? Chichatiuraya gore risati rapera itax. Kana kukosora chaiko tichadzibvisa itax. Asi kana zvakadaro kutachiraini ngakubviswawo tax. Kanyika kedu kanonaka boys. Ingawani takati motikari hatichatengesi. Munongotisiyira mari tokupai mota. Tiri pakuru deals. Madhiri evanhu vakuru. Tinotengesa matoyi evanhu vakuru. Import your vehicle with us. Kubva kuJapan kana kuUK. Vanoda dzakapinda kare dziripo. Bata hana yako katatu kuti Mwari ndipei mari nditenge mota kupakuru deals. Prince Edward Street and Kona Josiah Tongogara ndo patinowanika from 7 a.m. to 7 p.m. manheru. Ko achotimi. Uduru sudimuto na 00 ladies and gentlemen, my name is General Fire Kolo Baba Jujung Pasha Kazeta Wejira Wejara Umabashla Maproposho Mafanja Bakomania Komina Tato Zodia Distata Maraz Matas Machine Beslanskisa Moto Kolo Ngatin's way now.